vakarembedza njuga dzakarema hapana hanokwikwidza futi pamutambo yakandinakidza nyika yese wakasimudza musasiye dzekuvatisa dzekuchemesa zvinomakisa kana mati gemu yakatengesa nei yakadyiwa dzakawakuda kuchema timu yake yakadyiwa kudyiwa Joni Maigai timu yake yakadyiwa nazvinova neshuku yekuti kana Mai George timu yake yakadyiwa kudyiwa Nibhinya timu yake yakadyiwa nazvinova nehasha nekudyiwa nhatu hombe dzinobaya moyo bhaka isina anopatsakuyoito kana tikaimba nziyo kudyiwa hakutoita kwiyo aiho katimu kanonaka timu ingwa yemukaka aigesi kakamitiswa obho mabhora kakanongeswa timu yake yakadyiwa Joni Maigai timu yake yakadyiwa nazvinova neshungu yekuti kana Mai George timu yake yakadyiwa Nibhinya timu yake yakadyiwa nazvinova nehasha nekudyiwa hake asi kaive kanjapisi kakazongodyiwa semachipisi vakuda kudzinga nemakochisi zvimwe vangapinde top 6 original kanche level of fiction the case demand of justice kanisangomasi a truly violent forces kana Mai George akuda kuchema timu yake yakadyiwa Joni Maigai timu yake yakadyiwa nazvinova neshungu yekuti kana Mai George timu yake yakadyiwa Nibhinya timu yake yakadyiwa nazvinova nehasha nekudyiwa nhatu hombe dzinobaya moyo bhaka isina anopatsakuyoito kana tikaimba nziyo kudyiwa hakutoita kwiyo aiho katimu kanonaka timu ingwa yemukaka aigesi kakamitiswa obho mabhora kakanongeswa timu yake yakadyiwa Joni Maigai timu yake yakadyiwa nazvinova neshungu yekuti kana Mai George timu yake yakadyiwa Nibhinya timu yake yakadyiwa nazvinova nehasha nekudyiwa kuchema timu yake yakadyiwa Joni Maigai timu yake yakadyiwa nazvinova neshungu yekuti kana Mai George timu yake yakadyiwa Nibhinya timu yake yakadyiwa nazvinova nehasha nekudyiwa kuchema